unoona kuti chishamwari panguva yekunge zvinhu zvakakuomera zvinhu zvese zvisiri kuedha apo panguva iyoyo chaunoda zviporofita zviri positive zviporofita zvinouya nemasolutions ekuti tobuda sei mudambudziko iri madambudziko nderekuti uri murombo hauna murume uri kurwara hauna mukadzi hauna basa hauna mari nothing is working in your life ukaenda kwacho kwaenda kuri kunzi kune munhu wamwari zvese zvaunonzwa ipapo zviri negative kana munhu achitambura tikamuudza zvekutambura hatinomupa solution tamuwedzera nhambo saka problem yako ndeyekuti unozviintertaina zvokuti iwewe hauna chawinacho hauna chinoonekera hauna chinoyemurika vakavhura muromo wavo vachitaura kuti mwari vati zviri negative unongozvigamuchira semashoko abva kuna mwari saka mashoko ane simba manje nokuti shoko ramwari rinoti simba rerufu neupenyu ruri mururimi saka usapote uchiintertaina vanhu vanongosumuka vachitaura negative pamusoro pako kunyange dzingava hope ndakazviita ndichitanga ministri inoyazorangarira varipo vaipota vachirota hope ndarota maita accident ndarota chechi isina kuenda mberi ndarota kucape town uko kusina munhambo wekuteerai ndarota kwakadai zvakadai munofanira kunamata zvese zvandakaudzwa hapana chandakanamatira asi zvese hapana chakaitika why ndaitenda kuti mwari akandidana achandiyambutsa pese paakandidanira zvino iwewe every day munhu wamwari ndarota mafa munhu wamwari ndarota munekedza munhu wamwari ndarota mimba yabva munhu wamwari ndarota zvese zvingori negative asi ndoda kumbotaurawo zvakanaka pamusoro peupenyu wako hazvina kunaka here ini semuzodzo wamwari akazodzwa kuti ndikambotaurawo something chiri positive about your life iwe uri kuteerera this audio hazvina kunaka here ndikati aiwa uyo asingarori acharora aiwa kana uchizvitenda mudikani ndo mazwi andoda kuannounsa pamusoro peupenyu wako ndiri kuti zvisipo zvose zvichavapo nezita rajesu pasina pose pachava nechichavapo muzita rajesu uyo anonzi haarorwo asina mukadzi uyo asina murume ndinoannounsa nezita ramambo jesu kuti marriage is coming zuva ramangwana rakakujekera iro bhizinesi rako riri very low aiwa zuva ramangwana richabhusta makastoma maclients achauya ndiri kutaura kuti visa rako ivo richaaprova ndiri kutaura kuti murume anoroora achauya ndiri kutaura kuti urwere hwauinawo hausi kuzokusvitsa muguva uchapora ndiri kutaura kuti uroyi huri mumurimenyu hausiriwo uchafa vakakuroya ndo vachafa ndiri kutaura kuti uchararama upenyu hwakareba ndiri kutaura kuti chese chauri kuronga uchabudirira ndiri kutaura kuti zvose zvauri kutsvaga uchazviwana ndiri kutaura kuti ministri yako ivo ichakura kunyange nebhizinesi rako richakura zvose zvauri kuvhima uchazviwana mwana wako haasi kuzofa ari wemutoriro haasi kuzofa ari benza haasi kuzofa asingateereri mashoko akanaka andiri kuannounsa pamusoro peupenyu hwako ndiri kuti uchasimaina mwari vakuitire zvakanaka muzita rajesu.